ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwarare upenyu. Ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori, topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Kazwai moroi makadini muri yeZimbabwe. Kusangana kwatiri kuita nhasi rimwe zuva. Eheka tinotenderera nenyika yeZimbabwe tichitsvaga zviri kuitika munyika yedu yechizvarwa, nyika yatakapiwa naiye musiki. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Nhasi uno ndiri kufamba ndiri by Ian ende muri kuona ndasangana ishumba iyoyi iri kurova ngoma zvinotyisa. Saka chirongwa chanhasi tangoti timbokupai mbichana. Mumboona kubatwa kunoitwa mabasa emaoko. Ndo panotika Zimbabwe, ndo panotika tiri muno muAfrica, ndo panoratidza kuti tiri vanhu vatema. Farirai chirongwa chezuva ranhasi. Ndiko muri Zimbabwe, zita rangu ndetwa Tadiwa Nashe Karwengo.
ndine 18 years. Ndikuita form 4. Ngoma zangu ndakatanga kuiridza kuti ndine 5 years. Ndo pandakatanga kuona kuti ndoridza ngoma. But pesa ndina kuda kuziita zvekuti ndiridzire vanhu. Ndakazozvitanga ndakuma form 1 ndo pandakatanga kuridzira vanhu ngoma. Paunoridza ngoma unoridza pazviitiko zvakaita sei? Any event ndoridza, kana muchato kana kunhamo kana kumabira kana chikwese ndoridza. Pakuridza kwako ndiwe here wakatanga nekuridza ngoma mumhuri menyu kana kuti vakawanda vamwe vanoitawo vane chipo ichocho? Dad vangu ndo vane chipo ichocho, baba vangu ndo vakatanga, mumina wavo vari vaviri, inini vandazoita wechitatu. Basa rekuridza ngoma riri kundiyamura pakuti rinondipa mari yacho ndoshandisawo kubatsira vabereki kuti vandibhadharirewo mari yechikoro nekutenga mayunifomu ekupfeka kuchikoro. Saka ndinokurudzira vana vechidiki ava kuti kana uchiziva kuti une chipo chako chishandise, chiri mwana kwete kuda kuzopedzisira wembavha. Drewmas media, taking you to another level. Honguka muri Zimbabwe patambotaura isusu kuti maona mukomana atanga achitaura naye mudiki ataura kuti akatanga aine 5 years. Izvezvi ndofunga muri kutoona mudikisa achiri kuprimary. Uri kuenda kuchikoro here Shama? Unoita grade chi? Grade 1. Mwana wegrade 1 ari kurova ngoma zvinodadisa. Zvinoratidza chii? Zvinoratidza kuti aiwa tsika dzedu hadzife zvekumhanya. Varipo vanorova ngoma. Rova hako ngoma dzako, enderera mberi. Honguka muri yeZimbabwe, tiri kuendera mberi nechirongwa apo tiri kukuburitsrai vechidikika vachiita zvinoshamisa. Tataura isusu kuti aiwa katarenda harirove. Wekutanga ari kurudyi kwanguku atizvo ari grade 1. Iwe uri grade chi? Uri grade 1 futi? Saka ari pakati uyu anga achikuroverai ngoma. Uya ndiye atingati ndiye mukuru. Uyo akamirapo, uyo mukomana akapfeka tracksuit ndiye achanga achitirovera hosho. Uri kuita chii Shamari? Une makore mangani? Une 12 years. Kuchikoro uri kuita chii? Grade 7. Saka tine magrade 1 maviri, grade 7 neform 4. Tanga nembira tinzwe mukomana tinzwe kuti dzinochema sei.
rezimbabwe ndizvo zviri kuitika munyika yedu yechizvarwa yakapfuma. Ndofunga muri kuona mufana ari panapa uyu tinoshanda naye kuDrewmas media, saka tangoda kuti akuratidzewo zvakare kuti aiwaka anozviitawo futi. Rova Ngoma, Jimmy Mutandiko. Urikuidzwira tsitsi. Mamunzwa kandiri Jimmy Mutandiko mfana ukagotekote kunyanga ari kurova dehwe remombe yakafa. Tangoda kuti ndo panoti isusu ndo panoti Zimbabwe, asi chirongwa chanhasi hachisi chaJimmy. Ongoka muri yeZimbabwe andinovimba mazvinzwira mazvionera zvinonzi muchirungu catch them young. Muri kuvaona zvidobidobi zvavari kurova vari vana vadiki. Ndofunga panhasi tatandara, panhasi mambo Duzura nekudzora ndangariro. Ngatisanganei zvakare mune zvimwe zvirongwa zvatichange tichikuunzirai. Drewmas media taking you to another level. Aina baba.
Eka muri Zimbabwe ndicho chirongwa chatanga tiinacho. Eka tingangoramba tiri serious nezvirongwa zviri serious. Tomboda kuita tichifara tichimboita kunyanya vaya vari kunze kwenyika. Munenge muchimboita muchitondera kumba zvamaita. Inini pane dzimwe nguva dzekuti ndinoti dai udiki hwaidzokerwa ndaitokungura kudzokera kuprimary chaiko ndotonotangira dzidzo yangu kuprimary ndichikura. Asika maticha ekuprimary anogona kuzotanga kundirova zvakare. Ndinobva ndaiyeuka zvakare tichichera mvura tichidiridza maruva zvigaroni, uchinochera kurwizi uchinodiridza maruva. Aiwaka ndio upenyu hwacho. Ndipo panoti isusu, ndipo panoti Zimbabwe. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa tichiti Drewmas Media taking you to another level. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga